Karibu chama kifika basi. Yes. Kama Diana. Ha? Diana. Bamnini. Wow. Diana wewe NeChikomba. Ha? NeChikomba je? Bamnini baji. Oh, agora. Vamos dar uma. Magara bang. Iyo chama. Manyele zikoni. Dokai bade ichika. Kuriwana dinge. Kumize kuoneka kana bacho vanhu vomati ngari naku asi makona tigara iri munhu vanchaida nandine tembo nenetsa kumidzai kuoneka manje kana daiso mabatwa kunyepere mbu chivanhu toti mabatwa ndizvozvo akura usikurava nandiomeserawo mani ine musaidi iwe ava vakuvaonera it's okay. Basa. Kasi waonera. Waone. Maiguru waone. Baka. Unowade. Amai, urumusha mani. Utatu uone mai omera kaya. Mira, urumusha mani amai. Mana chabutaka. Dimomo, iyo urumusha mani. Machakoni, abachicha kwa. Si mshoma wani. Ciao. Upe mkano mtano. Mswa 20 Oktoba. Omgaidi. Saka ukuthi nini ndakadana nawo nokuthi vayimuzoranga munhu. Ka yonogara munhu. Uri mwana wani. Wakasinowa. Okushamba. Kasi nawo wazviziva manje kuti mukadzi womunhu. Unoti udini mhosva yako. Hauna mhosva. Saka ndoyo ndati mombe 4. Kana waguma kuti mhosva iripo, ndoti kuti mombe 4. Handisi ndakaisa mutemo kuti mombe 4. Zvagara zvirimo mudare rineri. Namuona ita kuzevezera kuti ndinenge uchidanza aiwa mambo chajaisirese. Zvakadaro nokuti mhosva. Inosaina hako wasaina mazvita baba mobhadhara rii. Moita basa rii. Ajokonya mwari uno. Azina kuipa mari yegoridhe inonaka. Toya utodowewe. Ndise 250 pamombe times $4,000. Unotanga bhadhara rii. Andigoni. Taurai nawo indwa ngoni. Indoza mombe ndi munombe 250. Taurai na baba wako. Taurai na bamukuru wenyu. Sabuda ndisile mombe. Kwena bisa. Wokuti murone mdzimai. Alright. Anza ndikwanisa kuda nororo mdzimai. Kama sumuka yini nditi kupema anda kabata after 3 months odiwe 3 months baba mvura inokunaya kapa akubani kakazara mvura pera kwa February ndo February azinwa
Sumuka jamani.